mubvunzo wangu wanga uri wekuti imimi makashanda zvakanyanya namukoma Maraba nakapfupi kana kuti mukoma Fred Manjalima namukoma Charles vatisiya muzuva ranhasi. Asi pane makuhwa kana kuti nyaya dziri kutaura dzichinzi imimi makange musinganovaone kuchipatara. Mungagona here kupatsanangura kuti pakamira sei, zvekare mashandiro amaita kuzosvika pakurwara kwavakange vakuita? Inini ndaishanda naye angari mufana wangu munini wakanonzi Itai ndiye ndini taichinjana naItai mugezesa uzi pashata munhu wakuti angasakwanisa kuenda kutoireti saka taichinjana akanoitawo ndopindawo kuchipatara ndaienda taichinjana futi naItai nazizi wake ndaienda kuchipatara inini chionomuona. Asi kuti iwo handinawo mari ndaifamba netsoka wangu kubva kuZBC ndichienda netsoka kuenda ndifamba netsoka ndidzoka ndibva ndapinda mutaundi ndozopiwa mari nemwana wangu ende mwana wangu anonzi Takudzwa na Kevin Ombeshora. Saka ndaingofamba ndichienda Maraba handina problem naye handina problem naye. Ya, ndanzwa muchiti maitofamba muchitoenda netsoka. Panga pasina here rumwe rubatsiro kuburikidza kune vamwewo vamaitawo nawo mitambo yemadhirama, sezvo mukoma Charles anga ari munhu aitozikanwa vachivaraidza mhuri yeZimbabwe? Pasina here vamwe vamakaita nawo mutambo vamukagona kuti muzivise kuti dambudziko ratinaro iri vagone kunge vachibatsirwa? Tinganyepe baba ipapo tinganyepe tatongozongosacrifice kuti ngatite zvinhu zvakati naItai mwana munina wake undituma tobva taenda but zvimwe maartist mamwe kana kapfupi chaichai kapfupi anonzi kapfupi iyoyo ari wrong. Sei muchiti ari wrong? Asatarise zvinhu zvekumashure handimuudza asatarise zvemashure ngatazviri kumberi focus. Kana wakatadzirana vari tu naMaraba kana wakatadzira mhuri yake yaMaraba parizozvitarise iwewe focus chete zviri kumberi. Wakashanda wese nowanhu indakashanda naye futi kwenini ndakadi kurutsa hope ipapo amai ngaandowatenda because pane zvawakatumira nezuro amai ngaa andii kapfupi handisi kumuti ari wrong zvake but ari wrong uri wrong sawira ndakuudza social media ndaitaura nhasi uri wrong. Maraba wafanira kunomuona kuchipatara. Saka muri kuti haana kana kutomboenda unomuona? Hana ndondiro zvimwe zvikumberi kwangu ereni nditaure mukoma wake futi ari wrong. Kudai pasina aita sei anonzi Paradzai mukoma wake ndikutaura pasocial media hatidi kudaro paukama mangwana tozita sei towaka nyika sei tozofamba sei. Alright, ndinoona kazhinji vanhu vanovaraidza vanhu panogona kuzoita matambudziko sedambudziko rakawira mumwe wedu asi pachizonongedzanwa kuti ngana amuregerera ngana amuregerera. Ndezvipi zvimwe zvamunofunga kuti imimi vemitambo, nekuti zvakafanana nemitava nemwaka kana kuti ane nguva tisiri kuona mitambo yenyu yamuri kutsikisa? Pozoti paita rimwe dambudziko tochitange takunonokutsvagai. Ndazinzo mufana wangu utaura zvinhu zvakanaka mufana wangu. Nyaya iripo mande kudai so isusu hatisi kuonekwa nenyika zvasiyana nekudhara taita macontract ndine isusu hakusina macontract. Kana une contract isusu kuda kuri urekodha so unonzi $50 kana $100 ndoiona kupi nini? Ndiona kupi $100 yacho? Koya makamboita muchine macontract kupi? Takaita kupi? Yamakaita muchine macontract inzwamuze mfano taipiwa macontracts andinzo zviri nyore unotsvaga vanhu vakurekodha nawo ande macho sozo
uda kuenda kwa PTK anoti takaenda ikoko cha maproduct arimo apere hata ipere mfanangu today and yesterday in my life unza hata ipere maraba anakupera akafa chete afa nasi ini anaupera ndunzi piri hata ipere tongoramba tichita se chienda mberi but kana pasina development nyika kunyanya nyika ikuti vhara futi iri kukuvhara ipapo apo ikuti vhara kudhara yaitiburutsira zvinhu zvakanaka but izotokuvhara izotoona inana mota asi ndakaticha nyika yese yezimbabwe nekunze kwenyika asi andina mota anopiwa kana mota asi chivhaya ari kupa vanhu mota utaza kundipa ini mota inini nyangwe andipa mota ndoita mushikashika zvine basa rei ngaandipe mota ndikuita mota yangu chivhayo ozozi marabha afa wakamupa mota hatizvide ndikukudza ndagumbuka nhasi ndagumbuka izvo makamboiso here chikumbiro kuti handipe chikumbiro anofanira kuziva chikumbiro chacho ndataura handidi kundo chikumbiro chandikutaura ndikuda mota iyo right. Pane mumwe here mutambo yamakaita nemushakabvu yes yakawanda handikwanisi kutaura yakawandisa aiwa ndikureva isati yaonekwa tineimwe futi iripo ari kubuda izvozvi nhasi kutodistributwa nhasi ndakomunicata naproducer wake saka zviri kubuda pane zvandaitombotaura ndichitutukana naye saka zviri kubuda shoko ramunaro kumhuri yezimbabwe kana kuti vamwe vanokutsigirai vaitsigira marabha vanotsigirai mimi vanoita zvemitambo yemafirimu neyemadhirama ndere kuti kudii zvingange zvikumbiro kana kuti mashoko amunawo nevanokutsigirai ndotenda zimbabwe nekutitsigirwa kwamatiita kubva mufanhi wangu ashayika nice handiti tokumbirawo mutirambe makatibata neamburira makatibata iyo vatsigiri wangu nematsigiri wamarabha musandisiye ndega vatsigiri wamarabha neni batanai pamwe chete tikwanise kufamba pamwe chete tiwake nyika yedu yezimbabwe ndokutendai zvikuru tofunga mubvunzo wekupedzisira tichazokuona here muchibatana tinoziva kuti tichakakuzai muri vanhu vaitifadza makabatana combination yenyu namukoma kapfupi mukoma kamarabha yes nana regina regina akacontributa parufu ramarabha nekurwara kwamarabha akaningira asi kapfupi ngaadzoke kumaold one makuru one yake zvine kuti ndasara ndega but ngawe ngitobatana ipapo kana asingadiwo aina ndichaziva ava tinotenda mukoma tichiti mukoma Charles wazorore zvakanaka wazorore murugaro mandona